Babo alipopamsewo iye wafapa mchinjiko asiano uyashino utara wakewo emnyango inkosi fikile mnyango Yonieza isifikile mnyango Simone sotakuya Sino zirikuitika Toona nebukasika Musi wakanaka Emnyango inkosi fikile mnyango Iyeza yonieza isifikile mnyango Musana ngize pasipo uti kusine na mbuto Siwo ahuye pasipo emnyango inkosi fikile mnyango Iyeza yonieza isifikile mnyango Basiro ita garane kugara kufa kujawa kusafa ai peringua emnyango inkosi fikile mnyango isifikile mnyango inkosi fikile mnyango Iyeza yonieza isifikile mnyango Zakai tainoki mumateru okorangu nditauri ranenemi kananzira yoshaikwa divumeidi fambenemi Handingambo fambideka duturiri kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa nondieza eseaya matambuzo Tenzi pumaindi fambelemi Kutimandi pazororo Zepasisi doanando Dozo famba nekushinga Dotakura muchinjiko nakarandi onezioni tenzi vumaindi fambenemi kutimandi pazororo
izvi zvinowana ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko ndakara ndione Zioni tenzi vumai ndifambe nemi. Ndokukwasai vana vaMwari muzita raJesu. Toda kutenda Mwari zvikuru mukati menguva dzino nekuda kwerudo rwaatiitira kuti tigone kudzidza kubva mukati meshoko rake sekunyungurwa kwakaita. Shoko raMwari rinopa upenyu kune vaakupererwa neupenyu, rinopa tariro kune vese vane tariro inenge yamedzwa nenyika. Mukati menguva dzino toda kuenda mubhuku yaLuke chapter 24. Bhuku yaLuke chapter 24 ndo bhuku kana kuti chapter yekupedzisira mukati mebhuku raLuke. Luke paanonyora bhuku iri anonyora zvikuru sei akanangana nenyaya yeupenyu hwaKristu hwaakararama pasi pezuva. Jesu achirarama kubva pakuzvarwa kwake, kutsvaga kwake vadzidzi, zvese zvakanangana neupenyu hwake, dzamara achizofa, Luke anonyora nezvazvo. Now, vanonyora pamusoro paLuke vanoti Luke akanga asiri muJudha. Nedzimwe nzira Luke akanga ari mugurupu kana kuti muboka revanhu vaifungidzirwa kuti vari kure naMwari nengari yekuti vakanga vasiri vaJudha vari vaGiriki. Nekuda kwaizvozvo Luke paanonyora anoedza zvachose kuti Mwari achimubatsira agone kutora avo vese vanga vakukurwa vachiiswa kure naMwari achivadzosa kuvaisa pedyo. Luke uyu manyorero anoita bhuku iri richitanga anoburitsa pachena kuti ndiyezve munyori webhuku yemabasa avapostora, nekuda kwomunhu umwe chete waanonyorera anenge achinzi Theophilus. Chapter 24 iri kuburitsa Jesu achinge atofa. Jesu paakanga afa pane zvakawanda zvinoitika zvekuti mukuzorora kwake ari mukati mebwiro vanosangana nesabata mukati memazuva iwaya. Asi nekutanga kwevhiki, musi wekutanga wacho, Bhaibheri rinoburitsa madzimai matatu achienda kubwiro kwaJesu kuti vaende kunomuzodza nemafuta setsika yavo mazuva iwayo. Now, vanoti vaenda vanosvika, Bhaibheri rinoburitsa pachena. Bhuku yaMaki mwanonyora pamusoro pezvaJesu inoburitsa vari munzira vachitaurirana kuti ndianiko achabvisa ibwe zvatakuenda kubwiro. Asi Luke haana rekodhi iyoyo, anoburitsa madzimai achitonosvika. Chiripo ripotyo vanoona guva rakavhurika, vaona rakazaruka, mwoyo yavo inonetseka nekuti ibwe rakanga rakakura zvekuti rainetsa kubva kwaro. Pavanosvika vachitarisa mukati wanike Jesu hamuna. Bhaibheri rinoburitsa madzimai achita saakudzokera, anosangana nevarume vairi. Asangana nevarume vairi, vanovabvunza munotsvagireko vapenyu kuvakafa. Nekuda kwaizvozvo vaudzwa zvese zvakanangana nekumuka kwaJesu vanodzokera. Ndokunotorana Simon Peter. Vakauya vachimhanya, vauya vachimhanya ndokuona zvishuwa Jesu hamuna. Mukati mezuva ranhasi, pfungwa yedu huru yatiri kuda inotangira paverse 13. Bhaibheri shoko raMwari rinoti, pazuva irero vamwe vaviri vavo vakanga vachienda kumusha wainzi Emmaus, wakanga uri kure neJerusarema mastadhiana 60. Verse 14. Vakanga vachitaurana pamusoro pezvinhu zvose zvakanga zvaitika. Verse 15. Zvino vakati vachitaurirana nokubvunzana, Jesu amene akaswedera akafamba navo. Bhaibheri shoko raMwari riri kuburitsa varume vairi vachifamba kubva Jerusarema vachienda kuEmmaus. Zvavaifamba munzira, Bhaibheri riri kuti vaitaura, asi nyaya dzavo dzakanga dziri dzaJesu. Distance yekubva kuJerusarema kuenda kuEmmaus kwavaenda about 7 miles. Bhaibheri rinoti mastadia ana 60. Nzwendo dzavakafamba dzakanga dzakareba. Asi Bhaibheri pano riri kuunza chitsvambe kuvanhu vazhinji vari mukati meupenyu hwechiKristu. Nekuti varume ava vari vairi vakafamba rwendo rwakakura, asi Bhaibheri rinoti pavaitaurirana vaitaura zvaJesu. Kune vanhu vazhinji vakatiteerera vekuti mukavapa mukana wekufamba mamita mashoma vanofamba vachinyeya vanhu. Mukavapa distance yekuti vafambe havana kwavanoenda chero vari mudzimota dzavo, vanenge vataura vanhu vakavanyeya vakapera. Asi apo varume vairi ava, Bhaibheri riri kuti vakafamba vachitaura zvaJesu, vakakomborerwa vanhu vese, vanoti vakawana kamukana kavawana, nyaya ndedzaJesu.
mumwe muimbi wogara pasi oti hurukuro mazuva ano ndedzaJesu, nengari yekuti Jesu mazuva ataakurarama ndiye bedzi asara ari tariro yevazhinji. Verse number 15, Bhaibheri rinoti zvavaifamba vachitaura, Jesu akaswedera pedyo navo. Inzwai vanhu vaMwari, kana vanhu vakazvimisira kutaura zvaJesu, Jesu anosara asina option than kuuya pane vanhu vari kutaura pamusoro pezvake. Rangarirai paanomuka, haana kumukira varume ava vari vairi, akamukira nyika yese. Asi ava nengari yekuti vaitaura zvaJesu akarerukirwa kusvika pavari. Nzira yakareruka yekuteedza Jesu mukati meupenyu hwenyu kukurukura nekutaura pamusoro pezvaJesu. Vese vanoita zvaJesu, Jesu haanonoke kana kunetseka kusvika pavari. Saka ndoda kuti mucherechedze nyika nekukura kwayakaita nekuzara kwayakanga yakaita mazuva iwayo, Jesu akapa privilege varume ava vairi kuti asvike pavari. Mhaka ndeyei? Vaikurukura nezvaJesu. Kune vanhu vakawanda mukati meupenyu vanonetseka, vanonamata, vachideedza zita raJesu kuti vaonewo chiso chake. Ndauya nemethodhi yakapusa yekuonana naJesu. Taurai nekurarama nezvaJesu, Jesu anosvika nekukasika pamuri. Now varume ava vachifamba, Jesu anosvika. Sekunge asiri kuziva kuti zvafamba sei, Jesu anobvunza kuti inyaya yeko yamuri kutaurai. Vanomira, Bhaibheri rinoti mumwe wacho azere neshungu anomubvunza kuti uri mutsva here iwewe? Uri kubvunza zviri kuitika mukati memasuo nenharaunda yatigere. Anoti zvinyiko ndiudzei. Zvikanzi zvaJesu weNazareta. Navo vanobva vatanga kumuparidzira. Havana kuziva havo kuti vaiparidzira Jesu. Asi ndoda kuti tiwanezve chimwe chitsvambe kuti vanhu ava vakaparidza shoko raJesu kumunhu wavakanga vasingazive. Kune vanhu vakawanda vari pano, kunyange vachinamata vachiita zvaMwari, havana kusununguka kuzivikanwa kuti iye wanda zvekunamata Mwari, zvekuti haufa wakaziva kuti munhu iyeye anoita zvekuchechi. Asi ava varume ava, pasvika mumwe murume ari kubvunza kuti nyaya yauri kutaura ndeyei, they take their time kumutsanangurira. Zvikanzi murume, nyaya iri pano ndeyaJesu weNazareta. Jesu uyu akanga ari muprofita mukuru pamabasa pamwe chete nemashoko. Now vakuru vekwedu isusu ndobva vamutora ndokumutongera rufu, ndobva vamurovera pamuchinjikwa, ndobva vasendeka nyaya iyi. Yechipiri ndobva vaipinza vakati, asi vakadzi vekwedu vatishamisa nekuti vamukira kubwiro kwake, vakati tamuwana asiko. Zvavamuwana asiko, vaburitsa pfungwa yekuti tasangana nevamwe varume vairi. Varume ava vakati, muri kumutsvaga henyu asi amuka. Now pfungwa dzavo dzainetseka. Varume ava ndoda kuti muone pfungwa yekutanga iri kubudapo. Vari kunetseka kuti Jesu akaroverwa pamuchinjikwa. Nengari yekuti mupfungwa dzavo ivo vakati, murume uyu ndiye ari kufanira kudzikinura Israeri yese. Kwavari vanga vaona munhu achavanyurura kubva mumatope. But now that haasisipo, vakaona tariro yavo yese yapera. Pane kaera kadiki kakaitika, ndekekuti vanhu pavaiona Jesu vaiona sekuti akufanira kuvadzikinura pazvinhu zviri kuvanetsa panyika yona yavari kurarama. Havana kugona kuona kuti Jesu ane zvikuru zvaanogona kuita zvinodarika kudzikinurwa kweupenyu hwepane rino pasi. Saka pavaimuona pese achiita zvinotyisa, achimutsa vakanga vakafa, achisvinudza mapofu, Jesu achisimudza metamakumbo, achiwedzera chikafu chichivandudzwa vanhu vachidya, vakati henaro tazomuona anotidzikinura kubva kuutongi huri kutidzvinyirira. Asi havana kuziva kuti auya kuzovapa upenyu husingaperi. Now varume ava vanonetseka nekuti munhu wavaifungidzira kuti anofanira kuti avabatsire pane zvavaifunga mumaso enyama, vanoti akanga asisipo. Maizviziva here vana vaMwari pfungwa yechipiri kuti dzimwe nguva zvinogona kuitwa naMwari mukati meupenyu hwedu, dzimwe nguva zvinonetsa kutendeseka. Varume ava vakanga vari vamwe vakanzwa Jesu achiparidza kuvanhu. Zvavakanzwa achiparidza kuvanhu, vaizviziva kuti mashoko aKristu akati achafa, kana achinge afa anofanira kuti amuke. Asi pavanoudzwa kuti mukadzi akati, pane varume vairi vati haasisina kufa amuka, havana kuzvitenda, zvakavanetsa mukati mepfungwa dzavo. Pane mamwe vaKristu atiri kurarama navo mukati mezuva ranhasi, ane zvinhu zvaanonamata nekutenda mazviri, asi kana zvichinge zvaakuitika, those things become too good to be true. Ndauya kuzokuudzai vana vaMwari, zivai zvamakatenda, maziva zvamakatenda, murarame nazvo, nekuti Jesu kana achinge ataura, mashoko ake haashanduke. Zvaanenge ataura zvinoitika uye zvinogara nekusingaperi. Now varume ava vanoti vapedza kutsanangura, Jesu anoona kuti they are missing the point somewhere.
ndobva ati naimi vekunonoka kuona, ko munozvifambisa sei? Ko hamuna kunzwa here zvichinzi paanenge afa achazomuka? Bhaibheri rinoti Jesu anovatsanangurira kubva kuna Mozisi nevamwe vaprofita vese vakatevera, achirondedzera panga pakanangana naJesu mukati mebhaibheri shoko raMwari. Zvaakarondedzera kwavari vakaramba vakamuteerera, nekuti tsananguro yake yaibatika uye yakavabata moyo. Zvaakatsanangura achifamba achienda navo, ivo havana rimwe izwi ravakataura kunze kwokuteerera. Bhaibheri rinoti pavakafamba vachienda vanonosvika pedyo nemusha weEmaus, verse 28 yebhuku raLuke chapter 24, Bhaibheri rinoti iye akaita seuda kupfuura, asi paangaita kunge akuda kupfuura, ivo vanomugombedzera. Bhaibheri shoko raMwari rinoti vakamugombedzera vakati chigarai nesu nekuti usiku wasvika hamungapfuure. Vakakomborerwa, vanoti vakanzwa mashoko anoponesa havasiye munhu avaudza mashoko aya achienda asina kuvapa zvakakwana zvakaringana mukati meupenyu hwavo. When they heard, pavakanzwa Kristu achiparidza kwavari achivaudza zvinhu zvakanangana nezvaKristu kunyange vasina kumuziva, vakati uyu murume uyu hatimusiye. Vanhu vaMwari maizviziva here kuti kune vamwe vanhu pasi pezuva vanobatirira pazvinhu zvisina basa nezvisina maturo, vachisiya vanhu vanotaura zvine upenyu? Kune vanhu vakawanda vakanzwa mharidzo dzichiparidzwa vakadzima maTV avo vakada kuona zvimwe zvisinei nekuponeswa. Kune vanhu vakawanda vakakokwa kumakereke asi havana musuwo wakatsikako vachienda kwavaida kuenda. Kwaita vamwe vakawanda vakanzwa misangano yechechi ichiitwa munharaunda dzavo asi havana kuenda, vakaenda kune dzimwe nzvimbo. Nawo ndava kuzokutaurirai kuti varume ava vakati murume uyu hatimuzive asi hatingaregedza achipfuura, nekuti matsananguriro aatiitira nemo anoratidza kuti ari kuziva nyaya iri kuitika. Navo vanomukoka voti garai nesu hamungapfuuri, pindai mugone kudya nesu mukati memba. Nawo vanondipa chimwe chitsvambe chatoda kusiyira vanhu vaMwari chekuti mukaona vanhu vamusingazive, Bhaibheri rinokurudzira nekuburitsa pachena kuti musaregedza kuitira vaeni rudo. Kana mungarangarira nyaya yemutana Abrahamu, Bhaibheri rinoburitsa pachena Genesis chapter 18, Abrahamu akazvigarira kunzira, akaita vaenzi vekurindira vekugarira. Kangani kauya vanhu kumba kwenyu mukavanyima zvekudya, vamwe vacho vamune ukama navo, vamwe vacho vamunobva kumusha kumwe chete navo, vamwe vacho vana vaamai venyu, kangani zvavauya kumba kwenyu mukavanyima zvekudya. Bhaibheri riri kupai chitsvambe nekuti Abrahamu aita vekugarira kurodhi, avagarira kurodhi ndobva avatora ndokuvagombedzera kuti vapinde mukati memba, mukati metende rake raaigara. Ndobva audza mudzimai wake kuti mai, pana hapachana zvekufunga zvakawanda, chitorai mombe murayire varume ava vapei chikafu vadye, vaakanga asingazive. Munoziva vanhu vaMwari zvatakagara pano, muchenjere kuti kudenga kure, nekuti kune vanhu vanonyima zvekusvika pakuzvinyima iye pachake. Akaona vanhu vachiuya anozvimisira kuti ndozodya hangu vaenda, chero vakatandara kusvika 12 dzeusiku anenge aine nzara akangogarawo aripo nekusada kupakura kuti anyime. Musaregedza kuitira vaeni rudo. Dzimwe nguva munodaro vatumwa vaMwari vasvika pamuri. Mutumwa waMwari kana achinge asvika, Bhaibheri rinoburitsa kuti ngirozi dzine simba rekutora zvimiro zvevanhu. Dzimwe nguva haiuye yakanyorwa kuti mutumwa waMwari, asi anosvika ari munhu. Dzimwe nguva wamajaira, dzimwe nguva wamusina. Muchenjere mubatiro amunoita vanhu ivavo. Ndinorangarira kazhinji pakasvika munhu asinganzwisisike, kunyange pari pachechi pasangano pamunopindira, munhu iyeye akasvika akakumbira mari kuti ndoda mari yebhasi. Vanhu vanoona kuti munhu iyeye asati apiwa mari yebhasi avhetwa akaonekwa kuti anorevesa here kana kuti ari genuine, mari yaari kuda dzimwe nguva idhora. Asi nevamwe vane hunyanzvi hwekushanda kumabasa kwavanoshanda kwekuferefeta nyaya, ndo vanodedzwa chechi yochombomira kuti vauye kuzoongorora kuti ari kutaura idi here, achivheterwa dhora. Musakanganwa kuita vaeni rudo. Dzimwe nguva chero akanyepa zvaa zvake naMwari wake, imi itirai vaeni rudo. Dzimwe nguva vanhu vaMwari kakawanda katapotsa kekuti vanhu vanobva patiri vachiti pamba apa handidzokere futi uye handitsikepo zvekare. Makaita rekodhi isina kunaka pamapedzisira kubva kumusha, nekuti pakasvika vanhu mabika mafetikuku, mbuya vachiti vapeiwo, mukaramba nawo musha asati aibva, akasvika pakusha mukarasa vanhu vachiona akadyiwa nembwa. Muchenjere, musakanganwa kuitira vaeni rudo. Varume ava vakaramba vakati hatigoni kusiya murume achipfuura. Vanga vasingamuzive, havana kumbenge vakasangana naye,
nekuti kwavari ivo havasi kuziva kuti ndiJesu, asi vanomudeedza, mukuru wangu pindai mukati memba. Jesu anopinda navo mumba, apinda mumba, Jesu haachinjwe nekuti aenda papi. Zvaari ndo zvaanogara ari. Bhaibheri rinoburitsa Jesu achitora chingwa ndokuchimedura ndobva arayira. Apedza kunyengetera anovapa kuti vadye. Varume avo pavanopedza kunodya, Bhaibheri rinoti meso avo akasvinudzwa, vakaziva kuti ndiye, asi akabva anyangarika. Vanhu vaMwari, Jesu akaita routine kana kuti zvaaisigara achiita zvakaita kuti vanhu vagone kumuziva. Izwi zvinodaro vakatadza kuriziva, chimiro chake vanogona kudaro vakachipotsa, asi maitiro ake neunhu hwake vakauziva kuti anotora chingwa achimedura achinamata achipa vamwe ndiJesu. Imi muri munhu werudzi asingazivikanwe nemabasa. Bhaibheri zvariri kuburitsa chiso chinogona kunaka asi hachina zvachinobatsira. Zvinogona kudaro chimiro chiri right asi china zvachinobatsira, character kana kuti unhu hwenyu nemaitiro enyu akakosha. Ndo zviri kuparidzwa naJesu pano. Saka anoti adaro amedura chingwa ndobva vamuziva vakati, maiwe. Mumwe wacho zvinonzi neBhaibheri shoko raMwari anobvunza oti, kweiwewe kuisati muido haina kutsa neiko vakomana kakufamba naye rwendo rwese apa panondityisa kunyange ndichipafarira. Vakafamba varume for 7 miles asi havana kuziva kuti vana Jesu. Dai vakanga vakaziva, vakomana ndo vanga vaita first privilege yekuziva kuti Jesu amuka vachimuona, nekuti mamwe madzimai akaenda kubwirwa. Pamwe pacho Bhaibheri rinorekodha richiburitsa Jesu achisanganikwa naye nevamwe, asi pamwe pacho vachisangana nengirozi, asi apa pasina zvekudai nekunetseka nekudii, achifamba ari mbune ari pano pasi pezuva. Varume vangaita rombo rakanaka, vangadai vane rekodhi inotyisa, ndivo vangadai vakaudzwa experience yekufa kwake nekuzonaretera vamwe. Asi rombo rakaipa havana kumuziva for 7 miles. Kangani kamafamba naJesu mukasamuziva? Ajoina nzendo dzenyungani mukange muinaye asi mukasamuziva, mukatizosiya achienda. I'm glad kuti pakupedzisera varume ava vanozoziva kuti uyu ndiJesu man. Ndokuzomhanya kuenda Jerusarema. Kwanga kuine vadzidzi vakaungana zvikanzi, varume, zvese zvaitaurwa zviya musanetseke. Amuka, tamuona isusu nemaziso edu. Kunyange zvenyu musati mamuona tadisu tamuona. Saka vakakomborerwa vese vanoti kunyange vakamboita sevasina kuziva Jesu, pakupedzesera vanozomuziva kuti ndiye. It's a privilege and an honor kuzoziva Jesu zvaakanakira. Anoti auya kumunda kuseni nazoya zuva rakupera wese dinari. Ndinokoka vanhu vaMwari kuti kunyange mukafamba rwendo rwakakura naKristu mukasamuziva, kopa kunopedzesera pacho madii machimuziva. Zvakakosha uye zvinokubatsirai. Tarisai nyuzi dzatakurwa nevarume ava. Havana kunge vamuziva asi vazomuziva. Ndo vaakutonoudza vadzidzi kuti, varume, tinoziva kuti imi vana Simon Peter ndima amuri pedyo naye, nana James nana John, maifamba naye Transfiguration, ndima akaenda naye mugomo. Pakafidwa 5,000 ndima isundira vanhu kure muchivagarisa zvakanaka kuti muvagovanise, asi tamuona imi musati mamuona. Jesu anogona kuzviita izvozvo kuti munhu waMwari afamba upenyu husina Kristu kwenzendo refu agoita kuti umuzive pakupedzisira kana muchida henyu. Varume ava vanga vaine option yekuti ndiJesu werudzi wekuti kana akauya pavanhu obva adisapia oenda. They could have chosen not to tolerate such a Jesus. Asi Bhaibheri rinondishamisa nekuti pavakaziva kunyange wanga usiku vakasimuka vakamhanya kudzokera kuJerusarema kunoparidza nezvake. Hapana anosangana naJesu akasara akadaro. Jesu ari willing kusvikira munhu wese. Akasvika pavarume veEmaus vanongonyorwa ipapa chete, ipapa ndo pavanonyorwa muBhaibheri rese. Vamwe vadzidzi vese vakanyorwa machapta ese, havasirivo vakatanga kutosvikirwa. Akasvikira ava. Jesu ane chipo chekusvikira munhu wese. Kana achinge asvika, kunyange rwendo rukareba musina kumuziva, he is very patient. Dai Jesu ari munhu, dai akaramwa kuti varume ava havasi kutonyatsogona kunyareta nyaya yangu, apa ndafamba navo havasi kundirealize kana kundirecognize, aigona kubva oenda kunoona vamwe, asi haana kudaro, akaramba aripo. Jesu ane hanya nesu. Zvaaine hanya nesu, ane moyo murefu. Kunyange tikaita vanhu vewawa, tikafamba rwendo rwewawa, iye anenge ari ngori pachititeera nekuti ada kutiponesa. Kunyange tikaita vanhu vemabhawa, vanhu vekumuka tichiroya usiku, rwendo urwo chero rukareba, sevarume veEmaus, Jesu ari pedyo chete. Munamato wake achingoti, dai waro achizondiziva. Vakakomborerwa pakupedzisera, vanoti vafamba rwendo rwakareba, Jesu ari pedyo vasina kumuziva.
vozoziva kuti uyu ndiye Ishe watanga takamirira, muponesi wedu, mudzikinuri panguva dzese dzekutambudzika. Hamungadiwo here Jesu akadai, wekuti kunyange zvakaoma kudaro anomira nevanhu vake. Chaanoda kuti munhu wese ari pedyo neari kure asvike pakuona chiso chake. Kana achinge adaro Jesu oziva kuti zvaringana nemwoyo, nekuti chaakauya kuzoita kutsvaga nekuponesa chakarasika. Aripo here akarasika? Jesu ari pano kudzikinura. Aripo here afamba rwendo rurefu asingazivi kuti uyu ndiJesu, asi aripo hake? Ndauya kuzokutaurira munhu waMwari kuti Jesu achine hanya newe. Nekudaro ari kutsvaga kuti umuzive. Kana wamuziva, upenyu hobva hwashanduka. Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Amen. Kambu Jesu nagenhliziyo ijabule icula emthwali nzima elethu sizikwenza kata zayo Kambu Jesu nagendlela ngenovalo ngengqina kumnyame minisego kwam gele kambuso ndele duze kwam uyanaga wakachena mundikomborerei kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese ndidzidzise nyikukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha Jesu wa
kisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropara keiri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitireni ndipeni kunaka kwenyu ndosungira